20 years, 25 years, 40 years, but Panoziva, Tindru, Darika, Nunarmuzon, Bato, Shibati, Vanuroya, Vakawanda, Asan, Batashu, and Himu, Vanupomba, Vakawanda, Asivan, Batuash, Pomba, Dibu. Now, ukaenda kuna varoma anoti zvisei pasi pevabati venyika madzimambo mapuresidendi masabhu vakaiswa najehovha mwari kuti vatonge nyika but chakanaka ka hakuna simba risina riswa namwari panyika tirimo musecond republic tongoda kutiurirana pano dzimwe nyaya dzamunongoita kumba kwenyuku unotonga kumba kwako nevana vako nevakadzi vako but kana waita mhosva apa unotongwa nenyika nomutemo wenyika zvinei zvisinei kuti uri musoja hausi musoja unosenza kubato ripi uri kuteedza mutemo unodiwa munyika no one above the law iyeve muvakadziwo musadi varume vasiri venyu vakadzini iyo zvekukuti isimukai apa ibvisa here kukuti ibvisai mazambia unotadza kukotama chaiko kunhonga chi kabopoindi unobvaona nyika yacho una nyika yacho tobva tateiona zvinorevei unozeera kuti switi inoda kuvharika tizoidya yakanyatsovharwa mushe mushe inonakidza kuti apa ndichazoona zviri mukati nomukadzi waizione chi mune masmist strom akatinakira chinenge chakavharika chinhu chipi unoona munhu anesa chinhu chiri display pachena chino something chinouponya chinomakonyari muchi handukati varume ava imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo muri kuzvinzwa endomu chaivo chaivo kaitarisa iwo chikadzi ikagadzirwa zvakanaka achiume ikagadzirwa zvakanaka norudzi rwakanaka kuya mhirizhonga mudzimba tiri kuti vana ngavasaurwa vachiri vana vadiki munozvitii kungozhamira chikorokoezva kuti amweyaundudza uda kufundisa kana zvokuinhuite mukadzi ndizvozvo regai dzive shiri mazai hana muti kumukarega vakakura vana ngavaende kuchikoro vanoziva mararamiro anta pamusoro kwenyika toziva kuti zvandakuta izvi ndakuda kutadzira mundakuda kushamisira here munyika mausoogadziranyesko chikoro ndiri kugadzirisa even izvozvi magirazi ndakatenga magirazi ndati kutadza kugadzira nyechikoro kuti ukaita seusina kuvatenda narevo pamusoro chakabira ndofunga ndakafonera vaaitozepesera tomaniwe unoita nyika yangu kuita kuga yako iwewo
I'm going to go to the house.